Gatitende Kristo akatidzikinura nomufiro wakaisokosha. Gatitende Kristo akatidzikinura nomufiro wakaisokosha. Kristo ndiye wayana yedu yepasika yakatibairwa. Ngatidye ichingwa ichi chechokwadi. Jesu akatida kusvikira pokupedzisira. Ngatendwe nganamatwe ave nemviri nokuru nokusingaperi. Haleluya, haleluya. Kristo ndiye wayana yedu yepasika yakatibairwa. Ngatidye ichingwa ichi chechokwadi. Jesu akatida kusvikira pokupedzisira. Ngatendwe nganamatwe ave nemviri nokuru nokusingaperi. Haleluya, haleluya. Kristo wayana yepasika. Ngatidye ichingwa ichi chipenyu chirarambe nomufiro uyu. Kristo akatita achive nhaka yendenga. Tinomukudza ngave nemviri nokusingaperi. Haleluya, haleluya. Kristo
pachake anotirapa, anotiregerera zvivi zvose, anotibvisawo zvose zvinorovesa vana. Mueucharistia Sande, Jesu pachake anotirapa, anotire